mkoma zviri sese munofare habo takanza kuti nezuro pana papa nepatika takafara alright mungatisana ngurudi zvakanyatsoitika tingangoti kwangu ri kufara kwega kwega vanhu vakadhakwa machikichori mkoma andikuti vanhu ndakadhakwa okay zvekuda kungoti pane chakanaka pachaikwe chakaipa nya ko chakazive pachipfuti papata ah tingangoti imbwa yedu ka inenge yakachinja kuita mbudzi kuti ndaita mbudzi zvakufamba sei zvoita werero nezuro pamba pedu pamba ne mbudzi 2 nembwa 1 oraiti saka taka gocha mbudzi 2 dzese dzo mbwa tikatoisiya yakasungirwa patikona imbwa yambudzi ngoma mutaura kuti imbwa yambudzi zviri pachiita nguva kuti imi makatora imbwa nembudzi mukasiya imwe mbudzi zvozvikurevani takadhakwa pataiziva zvataita saka makadyisana nembudzi kai kana makadyisana imbwa kana simba ari kutozviramba mese memakadhakwazvo pane anga ari sobhere pakati penyu pamba sina saka memakadhakwa kwamese makadya imbwa yemukoma tatangomwa zvibhodhoro 6 iye saka namuchiri kugona kufamba bari imbwa indo yamakadya mukoma munguramba zvenyu bhati makadya imbwa kana zvinizvo ndonozvo zviramba saka mukuti chakaitika chii pakashanda mushonga pakashanda mushonga pashanda chivanhu chivanhu chingaita kuitika pambudzi nembwa imbwa yedu yachinja kuita mbudzi chadi kuitika pavanhu ndopati kuti chivanhu chivanhu hachiitike pavanhu handiti mukoma zvorwadza bhati chivanhu